Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message iri kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinobvawo kumasvingo but pari zvino ndiri kurarama ndiri muno munyika yevatorwa. Saka ndakauya kuno kuSouth Africa mugore ra2013 mushure mekunge baba vangu vashaika. Sezvo baba vangu vainge vaine barika, ndikabva ndati inini instead yekuti ndinge ndichizogara kuitira kuti ndinge ndichizogarirawo upfumi hwainge hwasiwa nababa vangu apa husina kuwanda, ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichimirawo semurume so that I can take care of my wife. So ndopandakabva ndazobva pamba paya ndokubva ndachizouya kuno. Saka baba vangu ivo vainge vachitawo izvozvi zvandiri kuita zveplumbing uye zvekare vainge vachiita zvekuvaka. Saka baba vainge vakatidzidzisa mishando iyi yemaoko. Ndopandakabva ndazouya kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa mhuri yangu ndakaisiya kuZim mainge muri mugore ra2014. Ipapo zvino zvainge zvakaoma. Ndainge ndava kuita sekunge munhu ainge ava kungogara achitevererwa neimwe mhepo. Zvadaro ndo pandakabva ndazongotanga kungoitawo zvimapeace job. Ndainge ndisisina basa randainge ndichiti iri ndo basa randaitoshanda 24/7. Then ndo pandakabva ndazonzwa kuti kwainge kuine kamwe kapeace job but vanhu vazhinji vainge vasingadi kuenda kunokashanda kabasa ikako because maIndia iwo vanoti netsei mukubhadhara, like vanenge vachingokudza kuti pedzisa pakati tinge tichikubhadhara, apa vachingoramba vachingowedzera tumwe tumabasa twekuti tunenge tusipo pacontract yamunenge makasainirana. Nekuda kwedesperation ndakabva ndazoenda kuya ndokubva ndazotanga kushanda. Saka pane imwe mosque muJohannesburg umo, like chechi dzedziya dzemaIndia. Saka ndo pandainge ndichirova kasmall job ikako. Saka kabasa kacho it was very easy but nekuda kwekuti maIndia ivo havagutsikane, vaingoramba vachingoti ita chakati tisati tapedza kukubhadhara. Saka the day randakazoti aiwa chindipai mari dzangu, saka umwe wacho ainge achifanira kuti ange achizondibhadhara akabva ati iwe uri kufanira kuti unge uchitanga watsvaira everything tisati takubhadhara mari dzako. So ndo pandakabva ndazotanga kutsvaira paya. Ndakati ndiri busy ndichitsvaira ndo pandakabva ndazoona kuti muchiroom mandainge ndiri mukona meroom iyoyo mainge muine kamwe kabox. Ndakabva ndazofamba ndokubva ndaenda kuya ndikabva ndazoona kuti kainge kari kadonation box uye zvekare kainge katori nemari yainge irimo. Mukoma, ndikabva ndati panapa ndava kutomboba mari because ndainge ndisina kana cent. Ndikabva ndati kana ndikangobawo ndainge ndichingoda mari yekungoti ndinge ndichingotengawo at least chitikofu kwama5 mafuta nei. Ndo pandakabva ndazoba 160. ndo mari yandakaba 160 rands. Ndikabva ndati kamari kacho kandapiwa aka zviri nani kuti ndinge ndichingoenda kungonokavha because ndainge ndiine zvimwe zvikwereti zvangu zvandainge ndiinazvo. Ndakabva ndatsabvura ka 160 kaya ndokubva ndazobva paya ndokubva ndazodzokera zvangu kulocation. Zvino mukoma nashi zvandakazotanga kunotisa ndezvekuti ndaiti kana ndikapiwa mari whether munhu uya anenge andibhadhara anenge andipa hard cash kana kuti kudeposita mari mubank account, ndebva ndaona kuti ko mari yacho ingawani zvayangodisappear. So zvinhu izvi zvakangoramba zvichingoitika and by the end of the month ndaibva ndaona kuti ndinenge ndiri broke, munoziva iya inonzi total brokenness. Saka ndainge ndichingoti zvimwe kuda hama dzangu ndo dziri kundiroya or poor management, lack of financial discipline, but ndakabva ndazoona kuti no man, mari iyi pane kwairi kuenda. Zvadaro pane umwe muprofita akambondibatsira. Muprofita uyu akanditi ndinge ndichienda kunotenga envelope. Ndokubva ndanotenga envelope. Akabva anditi kana wawana mari yako then unobva waisa mari iyo muenvelope. Ndokubva ndaita sekudaro then ndokubva azonamatira mari iyaya. Saka ndainge ndava kuti kana ndikawana mari ndobva ndaisa muenvelope. But mukoma, ndakazoti one day ndichitobva kune kamwe kapeace job kangu mushure mekunge ndatomboseva zvimari zvakati ndobva ndatoona kuti painge paine vakomana vainge vakatopaza muchimukukuma ndainge ndichigara ndokubva vatondibira mari iyaya. So there was this other night ndichitobva zvangu kukapeace job kwangu ndakabva ndatorara paya ndakati ndivete. ndo pandakabva ndangokaruka ndavhunduka because I felt kuti there was someone who was with me in my room. Ndo pandakabva ndazoona kamwe kamhuka. Ndikabva ndati kamhuka aka ndiri kurota, is this real? Kamhuka aka kainge kakaita kachidhoma, so kari kadiki kari ka black. Saka kamhuka aka iko manje
kakabva kazouya ndokubva kazondigarira. Kamuka aka kana ndichikatarira iko kangori neziso rimwe chete on the center of its head, uye zvekare kamuka aka kanenge kachinditi uri mbavha iwe, uri mbavha iwe, wakabira Mwari iwe, uri mbavha iwe, uri kufanira kuti unge uchizobhadhara. So kubva ipapo kamuka aka ndikangoti kadhimoni aka kanoramba kachingoya kwandiri, and ndinotokaona live and direct, noti zvekuti ndinofungidzira, ndinotokaona kutoti kamuka kaike kauya kanobva katanga kunditi uri mbavha iwe, uri mbavha wakabira Mwari. Zvadaro ndopandakabva ndazotangawo kuenda kumaprofita akasiyana-siyana. Zvino ndakati ndatanga kuenda kumaprofita akasiyana-siyana, ndopandakabva ndazokudzwa kuti maIndia awa mushure mekunge vaona kuti ndainge ndaba mari, saka ivo hanzi vakabva vazoisa chituko pamusoro peupenyu hwangu. So ndakabva ndazoenda kuna umwe muprofita akabva azondiudza kuti vanhu ava maIndia awa mushure mekunge vaona kuti wakavabira mari, vakabva vazoisa chituko pamusoro peupenyu hwako. Saka hanzi ndichangoramba ndichingodzungaira ndiri munomu muSouth Africa, ende ndakabva ndatoti ihemeni iyoyo madzibaba, nekuti ndiri munhu wekuti kunyange zvikanzi kunenge kuchinzi mapurisa ari kunetsa, because handina pasipoti, handina kana bepa randiinaro, but ndinodarika pamwe pekuti panenge pachipisa, paine home affairs, mapurisa chii, but kuti ndinge ndichisungwa handisungwe. Uye kana ndikaita munyama wekuti ndasungwa, panongoitika kamwe kadhirama kekuti unotadza kunzwisisa kuti ko mapurisa awa handisunga, because tinokwanisa kutosungwa takawanda, then vanobva vazongouya vobva vatovhura chidhoo chavo cheche, vobva vatoti iwe buruka iwe. Then pane pamwe pandakambosungwa mazuva acho iwayo muSouth Africa mainge muchiita kupisa, musingafambiki usina passport. Saka ndakabva ndazoenda kuBoxer, pane zvandainge ndichida, ndakati ndiri musupermarket muya, then ndichingonobuda ndokubva ndatonzi passport ID, ndikabva ndatohakwa paya. Mapurisa aya akati andisunga kudaro, umwe wacho ndopaakabva azoti painge paine chaainge achida kutenga mushopu imomo maBoxer, ndokubva apinda mushopu muya. Umwe wacho akabva azosara akagara zvake kumberi, then pakabva pazongoya umwe munhu akabva atovhura chidhoo chiya chevheni, ndobva atonditi buda iwe. Ndakabva ndatongoburuka muchivheni muya, ndobva ndatotanga kutotiza, vanhu vachitoseka. That is what happened. Saka mukoma ndohupenyu ihwohwo hwandiri kurarama. Ndiri munhu anotoshanda, but mukushanda kwangu kana ndikangobata mari, chandinongokwanisa kuita ndechekuti ndinongotenga chikafu, uye zvekare ndobva ndangobhadhara rent. Then ndinongoti kana ndabhadhara rent ndatenga chikafu, kana ndikazongoti mari iyi ndikuda kuti ndinge ndichiibhajeta, mari iyoyo inobva yangotsakatika. Saka ndohupenyu hwandiri kurarama, upenyu hunorwadza apa ndakasiya mhuri yangu kumusha. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndainge ndiri murume uye wekuti ndainge ndisingakwanisi kugutsikana panyaya idzi dzevanhukadzi. So zvandakazoita mukoma mushure mekunge ndanyenga umwe mukadzi, uyu ainge atori mukadzi wemunhu. Mukadzi uyu, the reason as to why ndakazosvika pakumupfimba, it was because ainge aine body shape, ainge aine body shape rainge rakanaka, uye zvekare ainge aine sele yainge iri hombe. Ndobva ndazviudza kuti mukadzi uyu ndatomuda, but ndakabva ndazomupfimba. Mukadzi uyu ndakati ndamupfimba, ndokubva azondiramba, akabva azoti ainge achida kuzoudza murume wake. So iniwo mukoma ndichida kumufikisa, ndakabva ndazoenda kune imwe n'anga. Ndikaenda kun'anga kuya ndikabva ndazoudza n'anga iya kuti painge paine umwe mukadzi uyu wandainge ndichinzwa kuti ndinomuda, but dambudziko rainge riripo rainge riri rekuti mukadzi uyu ainge asingandidi ari mukadzi wemunhu. Saka gogo vaya vakabva vazoti ivo vainge vachida kurara neni kuitira kuti vange vachikwanisa kundipa masimba ekuti mukadzi wose uyo wandinenge ndichazopfimba mukadzi iyeye aisazokwanisa kundiramba. Ndakamboramba mukoma because gogo ava vainge vatokura zvekuma 70 years, ndokubva vazonditi zvino kana ukaramba kurara neni ziva kuti hazviiti kuti iwewe unge uchizowana masimba awa. Vakabva vanditi haudi here kuti unge uchizorara naye mukadzi
mukadzi uyu ndikabva ndati hongu ndinoda gogo kuti ndige ndichirara naye. Vakabva vati saka usiku hwanhasi uri kufanira kuti unge uchizorara pamba pangu uchiita bonde neni. So vakabva vazonditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichinovatsvakirawo izvo zvainge zvichazofadza mwoyo wavo, sezvo gogo ava vainge vaine midzimu yainge ichifarira doro. Ndakabva ndazoenda paya ndokubva ndazonovatengera doro, then ndikabva ndazovapa doro riya. Saka ndainge ndatenga zvekare nemaprotector. Zvino takazoti tarara inini nagogo ava, ndopandakabva ndazoburitsa protector riya. Vakabva vanditi aiwaka hazviite kuti unge uchindishandisira protector because tikutofanira kutoti iwewe nyama dzako dzinge dzichitonzwanana nenyama dzangu. Saka kana nyama dzedu dzichitonzwanana paya ndopandinenge ndichitokupa masimba. Saka ndakabva ndazotanga kuita bonde navo paya. Gogo vaya takaita bonde redu tisingamboshandisirani dziviriro zvachose. Takati tapedza kuita bonde paya, gogo vaya vakabva vazosimuka ndokubva vazotanga kundiyamwa sikarudzi yangu. Vakati vapedza kundiyamwa sikarudzi yangu vakabva vandiudza kuti zvangu zvainge zvaita. Vakabva vazonditi ndinge ndichienda kunotaura naye mukadzi uyu ndisati ndageza. Vakanditi zama kuti unge uchitaura naye mukadzi uyu usati wageza. Zvadaro ndakazoti ndasvika kumba mukadzi uyu ndakabva ndazomutaimira. Ndainge ndakangodongorera nepahwindo. Ndakati ndamuona manje ava kutanga kutsvaira ndini uyo. Ndikabva ndazobuda ndokubva ndazoenda ndikatanga kutaura naye because ainge achingogara opposite the street. Ndokubva ndazomukumbira ruregerero because akangoti andiona ndichitopinda pagedhi repamba pavainge vachigara ndokubva atotanga kuda kupopota. Ndikabva ndatoti ndangouya kuti ndinge ndichizokukumbirai ruregerero nekuda kwekuti zvinhu zvandakaita zviri very wrong. Of course muri mukadzi ane chimiro chakanaka, chimiro chekuti kana murume akangokutarisai anobva atonzwa kutoda, but I want to apologize. Mukadzi uyoyo akabva atongokanda mutsvairo pasi. Saka ndakatofungidzira kutoti zvimwe kuda ainge atsamwa mukadzi uyu. Then akabva azongondidongorera nepahwindo achitondipa signal yekuti huya. Ndakati ndichingonopinda mumba make akabva atoti ita very fast because murume wacho ainge atobuda aenda kunogayisa hupfu. Ndokubva atoti ndiite izvezvi. Ndikati ko indava ingawani wakati haundidi. Akabva ati the fact yekuti wangondikumbira ruregerero pane zvandabva ndangonzwa pauri. Unoziva here kuti kubva murume wangu zvaakandiroora haasati akambondikumbira ruregerero. So mukoma ndakabva ndatotanga kutorova poto paya ndokubva tatorara tose nemukadzi uya takabva tazorara tose like for a very long time tichingorara tose. Zvadaro mukoma ndakabva ndazouya hangu kuno kuSouth Africa, but pandakazoya kunoko ndainge ndava nemukadzi manje patakazorambana mushure mekunge tauya kunoko kuSouth Africa nekuda kwekuti mishonga iyi manje yainge yava kuchitanga kunyatsokuopareta. Saka mazuva ekutanga ndainge ndisingatozivi kutoti inini ndinotomuka pakati peusiku ndichienda kunoita bonde nevanhukadzi. Then there was this other night pandakazozama kuti ndinge ndichipinda pamba pevamwe vamufundisi nemukadzi wangu. Tainge tava kuenda kune imwe church, ndisingadi kutaura zita rechurch iyoyo, but a Pentecostal church. Saka ndakati ndiri muchechi amai mufundisi ndakangovatarisa ndikabva ndatoona kutoti mai mufundisi ava vane bhodhi yakanaka. Ndisingatozivi kutoti ndainge ndatonzwa kutovachiva uye zvekare mishonga iyaiya yainge yatodavirira because mishonga iyi ndakatoitemererwa munyama kuburikidza nekurara kwandakaita navo gogo ava. Zvadaro mukoma usiku ihwohwo ndopandakabva ndazomuka ndainge ndatopinda mumba mava mufundisi ava. Ndainge ndava kufamba zvino ndichienda kubedroom zvekuti dai vamufundisi ivavo vasina kuzomuka vobva vazotanga kunamata ndingadai ndakazotoita bonde navo amai mufundisi. Ndakati ndava kuda kunosvika padhuze nepadore mubedroom, then ndo pandakabva ndazonzwa vamufundisi vakutanga kuti in Jesus name I cast you out vachinamata vachiita noise iyoyo ndo yakabva yazondivhiringidza. Ndokubva ndatoona kutoti kuingakwani zvandatorasika zvandava kutodzungaira ndichingodzungaira ndiri mumba mavo muya. Saka mukadzi wangu sezvo iyewo ainge ava kungoramba achienda kuchechi ainge ava kundirota manje ainge ondirota ndichiita bonde nemunin'ina wake ndobva tatanga kunetsana. Saka akazoti aenda kuna pastor vaya mukuzonamatirwa. Iniwo ndakabva ndazotanga kuzviexposa ndaitoona sekunge akarara izvo iye
anenge akatomuka, ndobva ndamuka paya ndobva ndatotanga kutoita sekunge ndikuita bonde, ndakatomira ndakaita sei. Izvo ndinenge ndatotora mweya wemukadzi uyo wandinenge ndichiona sekunge ndiri kurara naye, ndichitoita maactions, ndichitoita bonde nemukadzi, ndokubva tazorambana paya paya. Mushure mekunge tarambana, ndakazongoramba ndichingoita izvozvo nanhasi uno, ndo zvandinoita izvozvo zvemubobobo. Ndiyowo confession yangu iyo. Mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Nanhasi uno ndo zvandichiri kuita izvozvo zvekuti ndinoboba vakadzi vevanhu. Chandisati ndagona chete kuboba mukadzi wekuti ndinenge ndasangana naye pasocial media ndobva ndanakirwa naye, ndo zvandisati ndagona izvozvo. Ndinotombozama kuti ndinge ndichiboba umwe celeb so wandinofarira, but ndinenge ndichingobondera, ndinotobuda pamba ndichitoti ndikuenda kumba kwake celeb uyo, but ndinobva ndazongorasika. Hamena kuti why ndisiri kukwanisa kukonekta naye mukadzi iyeye. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Kana mukazopostawo nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndo zvandinoita izvi, ndine mubobobo, basa rangu ndire kungoboba chete. Ko iko kuzoti hanzi ndine umwe celeb wandinoda, vakaramba nezita receleb, hanzi kana zviti, hanzi ndichamuwina chete. Saka hanzi celeb iri ndinotorichiva, ende ndinozoti kana ndichida kuenda kumba kwaro ndinobva ndazonobondera, ndobva ndarasika. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.